treatment yemaitipa inini pardon. We were just kids. Yekuti makandiabuse inini pardon. Tichigara kumba kwenyu. Muchindirowa zvekundirowa zviya ndichiroera kumadziro. Tangotaura mazwi ekuti tiri kufunga mai nekuti taitambudzika bamuBernard. Taigara kumba kwenyu takatambudzika. Zvokuti kunyange inini handigoni kudaro mwana ari grade 2 andinogara naye andinoti iye amai yangu. I can never give them that treatment. She thought family would protect her, but what followed became the most painful chapter of her life. Pamunini vakati rega nditore vana ndichengete, asi kwavakaenda kunogara uku kumba kwababa munini vakatanga kuabuswa. Vanotaura ivo kuti kumba uku kwakategara kwainge kutoriwo nevamwewo vana 2, musikana nemukomana, vainge vane maseparate rooms avo. Then ivo they were forced kuti varare vari 2, iye nehanzvadzi yake mudining. Chikafu vaita chekutamburira, vairohwa vasina kana nyaya, vongori kana varohwa to an extent yekuti vakaitoona kunge zviri nani, vakaenda kuchikoro paya vaienda vanoba chikafu. Asi news dzaizotevera ndedzekuti vana vanga vachiba kuchikoro. Dzikasvika futi kumba kunana bamunini, aiwa pairohwa vanhu. Bamunini ava ndivo vakatota kuvolunteer kuti vanoda kuchengeta vana, but what she didn't know was the trauma she was going to face. Asi sekuziva kwatinoita, Mwari vakazoita nyasha. The one who was being abused years later became a successful doctor overseas. But sezvinhu zvaigara zvichimudya moyo, akadecide kuti aya ndadii ndambotaura nabamunini ndivadzivise zvavaindiita kuti amana upenyu hunochinja. Muchiri kuyeuka here paya mubatiro wamaitiita chigara kumba kwenyu? Hello, makadini bamuBernard. I hope muri raitiri sei kwamweri. Aiwa inini ndinofara ndilu bamuBernard, ndati nditaure zvinhu zvava zvichindinetsa muupenyu every time, but ndati ndikarega kukutaurirai ndichingoramba ndichingodyika mumwoyo mangu hazvisi right, but nokuti muri baba, but ndoda kukutaurirai bamuBernard kuti zvibude pamuromo pamwoyo pangu zvamakatiita treatment yemaitipa inini pardon. We were just kids. Yekuti makandiabuse inini pardon. Tichigara kumba kwenyu muchindirowa zvekundirowa zviya ndichiroera kumadziro. Tangotaura mazwi ekuti tiri kufunga mai nekuti taitambudzika bamuBernard. Taigara kumba kwenyu takatambudzika. Zvokuti kunyange inini handigoni kudaro mwana ari grade 2 andinogara naye andinoti iye amai yangu. I can never give them that treatment. Yekuti maifara kuona inini pardon tichimwira, taipiwa half a cup yetea nepiece yechingwa pamusoro pekapu. Tainaiwa tiri panze paya tichitota kuti tototo mozomira kuti chidaidzai luna pardon, topinda. Tairara tichiwaridza gumbezi rimwe tasimudza macheya, but bedroom rewasikana raripo rairara nyari, bedroom revakomana rariripo rairara natendai, but inini pardon tairara mudining. Taingowaridza blanketi rimwe pasi takasimudza macheya ekuisa patable, tongorara gwindiri tiri 2, torara edu pasi ipapapo. Ndokurimemba taiendeswa kusango uku kunotoreswa majecha kwaiuraiwa vanhu. bamuBernard tainonga chingwa chakaora mubhini, taiya zvinhu zvomumabhini inini pardon tichigara mumba menyu, because taiiba chingwa pachikoro. Mainini achitotaurwa kuzi mwanawo aba yange iri nzara, aikona kuti ndandiri mbavha, but tatiine nzara bamuBernard. But this is how you treated me in pardon. Mainini achitaura kuti vana ava vanonditadzisa kufara. Tichigara saka this stayed on me. Pese pandinoenda kuZimbabwe pardon, we talk about it. Tichitaura nezvazvo kuti utonderere pardon kutambudzika kwatakaitwa tichigara kumba kwabamuBernard. Nangari baba munini wedu, hamusikaduzwa uchitaura nezvamai wedu.
Amusikadi maitirowa zvekutirowa zviya. I don't know whether you still remember. Ndaipfeka mabhurukwa ndainonga mapudding socks bin ndocheka makumbo ndoita sebhurukwa ndichigara nemimi bamuBernard. You treated us so bad. Tatiri ma-street kids but anogara mumba menyu. We lived like street kids. Takaita nherera mai nababa varipo because makatirambidzisa kuti tiregere kuenda kogara namai. Tikauya mukatitora isusu. Nyaya yekukoti iri kunetsa between baba namai kuti ndiani anotora wana but nekuti mimi hamusikadi kuti tiende kogara kuna mai edu makatitora kuti tambudza. Makatitambudzisa. Ana Farai achibaya pardon nzee nemunzwa ndichimhanya kuna mainini kunoti mainini pardon ari kubayiwa nzee mainini anopindura kuti uda kundirasa wana wangu here. I was abused by my own brothers. I thought I should just remind you, Bernard. I don't know. I want to forgive you. I want this out of my heart. Nokuti ndokurarama kwatakaita tiri kumba kwenyu and there has never been any closure until baba azoya kutora Bernard bambubhoni auya kumba kwenyu avha aona situation yangu napardon magariro tatakaita akazonotaurira baba kuti ndotora wana uri kutambudzika. Ndomatorera akazotiita baba tichiita competition yekumwa tea yetasikakwanisi kumwa batirumba kwenyu. Taingopiwa half a cup yekapu muchikapu chesimbi nepisi yechingwa pamusoro. And that was it. Zvomakatiita was beyond human. Hazvisizvo zvinoitwa nababa anocheketa. Mama asikadi kutichengeta maitisiya tichigara nababa edu. But ndimi makatitora. Zvinhu zvakaitika ndiri grade 2. Izvozvi I'm all grown up. Ndanewo wana wangu. I can never treat anybody the way you treated us. And I don't even expect anybody to be treated the way mimi nemukadzi wenyu treated us. Pamwepo newana wenyu because kunyange newana wenyu treated us bad. I am going to copy this kuna mukoma Precious. I'm going to copy this recording kuna Tite Fabi. Kuti ndiwataurira kuti ndozvandataurira bamba Bernard, ndozvandakutaurira bamba Bernard kuti I want you to know. In your age just know kuti ndozvamakaita wana wawanda. Luna, pardon. You mistreated us tiri wana wadiki. Sinombobvira zvambobva mupfungwa dzedu. Sinombobvira zvamboitwa erase kuti but why did you do that to us? Why did you treat us like that? Thank God handina kuita keep that grudge because I have also done good to your children. But you did bad to us. I hope you find this, you remember this, you take your mind back kubva muchigara nesusu bamba Bernard. Yaru zvotaura zvizvo asika ini zvakabve mukuda kwangu zvino zvotonetsawo. Da uchiziva kuti kuruoko rwako mai yako kuruoko rwangoma wangu zvinhu zvese zvepamuchato ndini ndakazviita. Wedding ngaonera mai yako nebvudzi dzacho rigi yamukoma ndini ndakazvitenga nekuti vanga vasinapo. Hapana chandakakanganisa. Mai vako ndaivana ndikavaitira zvavaida asi pakuzokuchata pakati netsei kuti mukoma wainge akuhwana ndakati 2 days ndichatsvaga wamutana wasi kubude pachena. Ndopandakazovaona ndopanazotora mai vako makwende wasvika dhiya wautenge wedding gown wautenge bhutsu wakutsvake zvimwe zvaidiwa zvese inini. Zvino izvi zvakaitika izvi zvokutaura izvi zvavataura apa
Ah, eh, kwai kusukira kwangu ndaitomanikidza kupinde pane zviro zvakadaro izvozvo nekuti ndakutaura kuti zvavaitawo kuti dzimwe nguva dzanga zvakaoma. Tanga tisina marumu akawanda pamba pataigara kuyako, dzanga dziri 2 rooms. Mairari mudhaiti nemusikana webasa, paya pasina marooms akawanda. Vana Faraizi wairari pasi pemubhedha matairara. Kusaka inini ndine urombo kuti paine zviro zvakashata zvakadai zvakaitika. Very very sorry. Handina mwoyo wakaoma mavanike maini, handina mwoyo wakambooma. Zvaiva zviri zviro zvaindouyawo. Ndapota hangu wondiregererawo, woregererawo mainina wangu ndokwa zvanyanya kubva uko kumanikidza kuti ndiite zviro zvisiri izvo. Inini ndiri munhu anoda handaimboiti zviro zvakafanana naizvozvo. Yes, zviro zvezvo zvakatishata. Handisaida kutriti munhu kudaro, handitriti munhu kudaro. Abuse zvanga zvakashata. Ndiregerere wangu, ndiregerere. Kuregerwa ndokumbira kuregerwa, zvanga zviri kushata. Aiwa mambo Bernard mangwanani etsoni kuno kuchakashata chakarara. Aiwa zvatobuda mumwoyo mangu because ndakazvitaura nokuti we have never discussed it, kuti zvomaiti izvozvo kaupenyu kwetakararama tiri kumba kwenyu tatiri wana wadiki. Hazvipi excuse bai kuti makatengera maigauni mambo Bernard yekuti izvozvo makaita. Ini nameno kana tenda yanga akakutaurirai kuti ndakatengawo gauni rakachatiswa nemukadzi waatendai ndini ndakatenga, plus keke ndini ndakatenga. I don't know kana vanga vakakutaurirai pamuchato watendai ndakatadza kuuya, but ndakatenga gauni, ndakatenga keke, ndikaendesa $500. Asi hazvizondipi simba rekuti ndizoite mistreat wana watendai kana kuti ndazogara newana watendai, because ndinonga chiziva kuti wana wehanzvadzi yangu. I can never do that. Kuti ndinopiwa pressure nemunhu ndoita izvozvo zvamakatiita izvozvo, kuti rohwako maitita, kurara panze, dzimweni kugara panze tichinaiwa. Mumwe wari mukati wari kugota moto mukavharanda kaikai. Aiwa tatisingarari tatisingarari. Ini ndaingorara naPardon basi mudaining mambo Bernard. Paipa tichifuka blanketi rimwe weather winter, blanketi rimwe okay, it's okay izvozvo. But the worst thing was the way you handled us. The way you handled ichichiziva kuti mamuri baba wedu, but baba wacho makatisiyanisa isusu nana Tendai nana Farai nana Hazvi. But inini help up Hazvi. Nguva zhinji dai maibvunza Hazvi ndinomutumidzira mari, nditomutumidzirawo mari here, handina ndakutodzingwa. Ihanzvadzi yangu. I help him out, ndomutumidzira mari Hazvi. Farai ngamubvunza, Farai une 500 yaakandikumbira yaasina kuzondidzosera baya, akati ndipowo zvinhu zvangu ndoda kutenga mishonga ndodini. Ndakamutumidzira mari $500. Wakamubvunza. I did not hold it kuti wanhu wakandiitira utsinye nehanzvadzi yangu tichikura. But I did stretch out my hand and I helped him. I did. Saka anyway, I don't want to hold out grudges neninoda Mwari. I just wanted to mention this Mambo Bernard kuti zvakashata
And I also wanted you to know that it still was living with us in Inapardon. It lived with us and it was not nice. It wasn't nice azvizwarwa hawatreat kudaro bavana vadiki. Whether makaitira baba wedu namai wedu zvinhu, that was your brother. The way I also treat my brother, my cousin brothers, yotendai hazvi nafarai, they are my brothers. It's the same way yekuti imi maite undimitira unavanzodziye iya mukumoyo. I will not even put anything panana tendai yekuti ndizvo zvawakandiitira, saka when they need help from me, I shouldn't help. I have helped them. Kana vadai vachida muchida kuvapa izvozvizvi, they know kuti I've done good to them. I haven't done any bad. Handina kudzorerazve so many times ndotumirazve mari muSouth Africa. I help him out and he will know. He knows. Tichitomutaura kuti make sure kuti priority yako irenda ikonawo madhorobha hanzvadzi yangu sadaro. Rent paunogara ndo priority. But anyway, azvisisinazo mosva, because I have spoken and ngoita kuti ndikuite take back your mind. Zvinhu zvakaitika many years ago. So I'm sorry kana taishaisha tiri ana adoko tisingazivi. I am also sorry, Mom Bernard. But the bottom part ndeyekuti we have opened up and I've opened up in my heart. Anyway, God bless you. Yeah. I think you must have forgotten. Marooms dzimba dzimweni dzekuti dzivarasiko. My 2 rooms up to today. Tainga ne 2 rooms. Anafara yarara pakumubvurawo ndaatazi. Pabhari bhakiti ura pabhakiti rawo. Ivi wairarawo pakumubvura padhiri. Manje I don't know. Zvatondi disturbances. Ndaitika stroke. Good luck. Handina chinoshora zvawataura. Wataura zvavaida. Inini ndichangoti ndizvozvo chirege kushupika. That is water under the bridge. Hatichazvifungi. Zvinhu zvinonetsa kuti urangarire. Mumba zhinji dzimweni dzemu1 2 rooms, dzimwe ma1 room, ma1 room. So hatizivi. Ndatidai watotiregerera, watiregerera. Handina zvimwe zvekutaura. Ndingade kutaura zvakawanda zvatakaita. I'm sorry to say so. It's water under the bridge. Ndinozvitaura izvozvo kuti handina zvimwe zvinofunga kuti ndingati nditaure izvi. Aiwa, ngachindondiregerera, kakundiregerera. Ndingade kutaura zvakawanda asi zvinonetsa kuti tichazvitaura iye zvino. Zvakapera nenguva yazvo. That bota havo. Ukanyazviisa hako kune vangu vese, well, it's up to you. Tasina uswa nezvozvo. Saka tiperera isusu. Wow, watiregerera. Handini ndainga navo vaida. Ndagara nevangu vana wataigara navo. Handina kuvaitira zvakanaka. Handina. There must be something wrong zvaiitika nazvo. I'm sorry.
dai wachimati imomo kuchisekurana precious well utaurire zvako asi I don't see any reason to cope that to precious ndakatokopa kana kuna kogarawa vanafara yosha babe I told you hadi zvatodesi musoro wako unotendera I don't want to get a stroke ngenyaya dzakadizvozvi iyoyi please chizvichengeta. Like I said, Bambo Bernard, zvatopera. I only wanted to say it because ndaichazongofa ndine chigumbu mumwoyo mangu na pardon. Saka we are free and I am free. Zvinhu zvandakakutaurirai kuti takabatirira pamwoyo mukati memwoyo wedu throughout the life that we have lived, because zvinhu zvakasoitika tiri vadiki, but the memories remained in us. But I decided to share with you imimi macho sababa wangu. Saka it's over, zvapera, zvatondiperera. I slept very well, ndichinyatsoziva kuti I'm free. Saka it's over, zvapera, zvatopera, because I've managed to reach out to you kuti ndingoite mention kuti this is the life that we went. Bambo Bernard, hapana zvataimboita baisusu napardon. Tatiri vanhu vanga vari just very inferior, tatiri vana vepasi. Saka hapana chatingati pane zvataita, hapana zvataita. Pakunyange Christmas nachitotondera imwe Christmas takaenda kuti takagara ine napardon passage, muchidya yenyu muri mudining. Isoti kwakuri kwazhangazha here kwatakaenda, but not hatisinawo hembe dzakanaka. Takazopiwa chikafu chachasara chachasiwa newanhu icho chakangogunguludzwa chikazoiswa muplate tikazopiwa tikayira mupaseji, tiri mupaseji tiri two napardon. Those are the things, the memories. Andiri kuti hazvaifanirwa kudaro baba, because imimi mamuri baba wedu Bambo Bernard, or you are still my father because you are my dad's brother. Zvakafanana Tendai naHazvi, my brothers. Saka hapana munhu anofanirwa kutreta vana vomumwe zviri bad, kunyange vari madzimai avo vari kuita. This might not been direct to you, but takwakungoita mention things that has happened to us till under the care of you, Bambo Bernard. But now I am free. I have forgiven you. I've let it out of my heart. I have grown to be somebody. Saka ndikunyepa izvo ndaachiremba. From that kudya mubhini kuita chiremba, every time kana ndichidriva kunyange mota when I'm going to work, I see God because I have a testimony yekuti inini ndakamboya mumabhini tichiya maguru next door paitwa zvinyau tichingoya zvinhu zvazvingori nesauti basi, but taitoya napardon, tichitoya tichinonga musi tiri kunotora majecha kwaitwa zvaidhaurwa zviya zvimai kwakachena so kure tikanonga chingwa. Ndikada kuchiya nhasi ndinorwara, or I'll get sick and ill or probably die, but God kept us. Tainonga mumabhini tichiya Bambo Bernard, if you didn't know, because tatisingaiti chikuta, taingopiwa zvinhu zvishoma, and that was it. Tatisingakwanisi kuti tipeiwo zvimwe, saka taizozadzikisa mumabhini. That might not have been you because imimi hamusingabiki, but mainini waitipa. That is how ndokuwanawo kwawaita. But I'm grateful because I have a history that has molded me to be Dr. Law, to be me today. So I am so grateful. Tutonzi Dr. Bo kubasa, and I have got some way to relate with, the life that I've lived molded me to be who I am today. And I was always talking about it at work with my colleagues, kana tiri zvedu my doctor's office, kuti this has been my life. And then umwe weshe yake
And then, but now it's now like you've said, water under the bridge. I agree, Mom Bernard. It's okay now. I forgive you. And I forgive myself so that I can live a free life. Have a good day. I think I'm going to cool down. I was confused. My head is aching. I didn't know that I would get something like this today. So thank you so much. Ya, zvinhu zvinobatsira kuti kana uchinge wagara nezvinhu zvakadai, so it helps you to heal. Asi one zvinoita Mwari, she is now the one who is taking care of the family. Matables anotena, upenyu haurambe wakadaro. This is a life lesson to a lot of people out there. Kuti ngatisabatei vamwe nenzira dzisiridzo. Yo, guys, upenyu hwakaoma. Luckily for our sister, she was a bright student. Munhu wekuti akazoti ari kuchikoro aiwana mascholarship aita sese, ndo zvakaita kuti akwanise kuramba achipesiwa education kusvika Mwari vakapindira. Now she is overseas, vato doctor. And munoona manje zvazvinoita manje, havana kubva vabva vada kuti since ava vakandibata rough, rega ndivaitewo rough. She chose kindness over revenge. Vangani vanokwanisa kudaro? Ladies and gentlemen, this is Slick Media TV, pano paMazimu Untold Stories. Let me know what you think in the comment section about this story. What lesson have you learned about this story? Just type in the comment section. And kana une nyaya yako sakanganuka kuti bata pa 0777 448 050 0777 448 050. This is Slick Media TV. My name is Slick Nail Kwan, pano paMazimu Untold Stories. Until next time, I am out.